Please, Dave. Dave. What's that? What's that? Oh, God. Wait, listen. Shh. Listen here. Anzaita sei murume wangu taurai. Kufa kwaita. Anzi. Kwakajeka. Devi haana kufa nemishonga zvamuri kufungidzira amai. Anzi akafa nei murume wangu? Devi kubasa kwake kwaanoshanda. Tingati zvakajeka mukati memhuri yenyu asi kubasa ndo kwakasviba kune mweya irima yakatumirwa kuna Devi. Kufa kwakaita Devi ipromotion yakanga akuda kuitwa kubasa kwake. Oh no. Ikona inogi. Imi sorry madziva. Nyatsai kujekesa nokuti kana panika kupomerana. Tisati taenda kura musirime amai vaDevi here mimi. Ndini chokwadi munhu waMwari. Titendi. Excuse me Mazibaba. Yes my nigga. Mazibaba. Bauvunza Mazibaba. Yes. Zvinoita here kuti munhu afa hama yangu asanovigwe kumusha kwake. Ndoda kuti mundiudzewo ipapo. Zvinoita here? Sai mchinjwa mutatu munhu wese. Mchinjwa mutatu amai. Mchinjwa mutatu. Iwe, tena story. Sorry. My nigga. Ndakakutarisa wauya nemubvunzo wakanaka mukati memhuri. Devi ndinotaura kuti ngaavigwe muguta rino. What? Yes. Devi akakura. Says who? Says mweya mutsvene. Says mweya mutsvene. Mweya Mutsvene? Yes. Was he related to Mweya Mutsvene? I'm standing here as Dev's relative. I'm his brother. My nigga. Dati Dev haasi kunovigwa kumusha. Sekuru munondinzwa? Ndiri kuzvinzwa munhu waMwari. Ndatenda. Handina mashoko akawanda andingade kuti nditaure. Ngatibosvike patinochema. Devi uyo atisiya. Ndikada kuti ndibate each and every one of you. My nigga, sit down. Sit down. Tony, chirokonota Muzura. Regai ndikueresei. Sekuru. Tinotenda baba. Ava ndimainini ka. Amainini. Ndiani uyu? Chief. Tozoitaura amainini. Mama. What's this about? My nigga. What's this? Oh, sorry ma'am. Sorry for interrupting the sad moments, and I'm very sorry for your loss. It's okay. Yes, my name is Detective Jameson. Okay. And I believe you are Dev's wife, right? Yeah, I'm Dev's wife. I hope you don't mind me recording, right? No, you have to record. Yeah, I do have to get all the information. All right, okay, no problem. Okay. Yeah. So, starting from the easy way, how close were you with your husband? We were very close. Okay. We were very close. He loved me so much, and I love him so much. Okay. Yeah. That's much of. We were more like twins. Wow. Yeah. That's so lovely. Yeah. More like twins. So, any kids? I'm 4 weeks pregnant. Wow. Congratulations. Thank you. So, how many were you when this incident happened? There was me, my husband, and the wife that his mom had brought to us. Wow. Yeah. There's a wife from mom. Yeah, wife from mom. But he didn't love her anyway. He didn't love it. He didn't love it. So there's a wife. There's a wife
from mom and then you from love. The one that he chose. Oh, well. So, how did he handle this issue? We were fighting all the time. So that's what led us to this. I think so, because I believe she poisoned him. Because the other day, he found her in the kitchen putting some powder that we suspected it was poison. But then later on, she confessed that it was a love potion. So, on other issue, do you have any people that you... to interject. Seaweed. Hi, Laura. Hi. He's smiling. You're looking pretty. How is sir? Sorry. Yeah, I'm good. Sorry, Jay. Can you excuse us? Oh, Yeah, what's the discussion here? I'm just doing a one-on. Yeah. He's asking questions. Oh, Yeah. okay. No, that's okay. So Okay. I'm sure you call you to if he wants to know anything. Oh, What was I? Okay. So, ma'am. Yeah. How close were you with your daughter-in-law, your son's wife? Oh, you mean Laura? Yeah. So, oh, that's her name. Sorry. Yeah, that's the name. Okay. We were very, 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 very close. Very close. Okay. So, what about the second wife that you brought to your son? What leads you to that? I didn't. The wife. Anyway, who told you that? No, just gathering the information. So, tell me something. Excuse me. Where's the father? Can you please stop this? You don't have to ask me so many questions. I'm still mourning my son. I don't think this is necessary. Yeah, I understand, ma'am. And I say I'm sorry for that. It's okay. It's just that I still have one question for you. Come on, make it fast. The father. People are Yeah, waiting for me. the father of your son, your husband. Yeah? Where is him? Passed on. Oh, it's been years. Sorry to hear that. What's all this? I'm just gathering information, mom. Yes, me. Just doing my work. Thank you so much. Mama, mukanga muchengotera vanhu muchiita navo muzvikoni. Mama, sikuchena mama. Amusivadziva here. Ina mistake. I should know what you're putting all this time. Akachide chiopisa. Akati mama. Arikuda kuti basi rekavhawo pasi. Mwana wako here akapeta. Wako ndiye rumo. Ishi musabate dumbu rangu. I think you've been doing this for a long time. But I think now that they've now mabhirani muchindirova muchindikwadza muchinditi nini ndinaka ndo vakatipa mushonga Mai. ndimi makatipa mushonga nini kuita sei mukuzvinongedzera inini kuita sei tony ndo vakatipa mushonga Ande amai. Sikumbira kwenda nemi ku ande katfambe. Katfambe ya. ndizira kupa ndimuzire Amai. Katfambe. ngati uri kuti ndiziro Atsuda drama. Katfambe. unizira kuna msikane imama wote anenge kutopeka Amai. kupenga kupi kupenga Atsuda drama. funza irora Hello. Enough. Hey. Rora ndiye Hey. Rora Atsuda ndiye drama. Uyengunzwe Dori, Atsuda drama. Atsuda drama. Atsuda drama. Sorry, mama. Adi mam chitichi. Ande katfambe. Officer, excuse me. Excuse me. Wana munhu ndiye akafurwa namai vaDev kuisa mushonga. Handiti. Kuchina sisi. Handina achitaura nchiti pane musikana akareurwa. Achitaura kuti mushonga wanga aisangapiwa namai vaDev. Mama, don't look at me. Sorry, sorry. Sorry. Tutara zvakawanda Ndokumbirawo kuti angotaura zvaataura ndokumbirawo. chichikuitika. Ndiani akakutuma? ini ndakatipiwa mushonga namai ava vakati ndiisire mwana wavo kuti andide mushonga iwo ndo wakamukuvadze uyu Ande. Ande. Zvichimunzira kukamba kana muchitera muchera. Ande amai. Sorry. Iwe. Ambai.
Hey, am I? Kupi kwa dao Hello. Kafambe. Kafambe. Mama. Kafambe. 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 Mama. Sorry. Kafambe. Mama. Hey, Kafambe. Kafambe. Mama. Kafambe. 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 Bro, Jared. Kafambe. Hey. Andi. Same. Hey. Zigama. Andi. Ilo benzi ilo riname. Andi. Iwe. Naona ati ndo penda Iwe. na. Famba uko iwe. Iwe. Famba iwe. Hey, Kafambe uko. Famba iwe. Nemu moja. Kana chikafu chiri changu regavo. Sure. Mirende kunze. Ngwani makati mimi ndikuda chikafu chine uyu supu shoma. Ndabika rese yenye supu shoma. Makuramba chikafu. Zvinozoita here. Apa mune nhumbu. Muzoti sisika mwana hatombodi sisika. Mwana asina baba. Kwengwani mwavo anongozvarwa wani. Asi kanzi asina baba hazvarwa. Muzoti chisisika mirende Sinoti azvarwa asina baba. kurawo. Ndikuva ndafunga naDave tichidya tese. Aiwa, alright. Sometimes like madhesi acho azouraiwa. Anga kundibikira chikafu. Anga like just the way wandibikira chikafu Dave ndo zvaanga akuita. Handisi kuzvo. Ndakazosvika pakutozorwawo kuzotsvaga murume wokuti andipo rudo sezvakaita rwakaita nakamurunda asi haana kuzvigona haazvigoni izvozvo saka nanhasi ndiri kungozvichiva izvozvo asi chiri kunyararai zvinowanikwa nezvemunhu wese Atiunganeni sometimes. vari kudzoka. Oh, hi ladies. Sisi kani Hansi kuda kudya. Chekudyira chiiko naitori. Zvinobudisa kwakukila. Hi, Laura. sisaiwa sisi zvamuri kuita zvisiyasi. You have known enough now. No, not enough. It's enough. Hazvimbofa zvakaita enough. Hamugotaurawo nechizvona pano parufu Okay, that's okay. mungotaura But I muchitaura Okay, that's okay. Guys, handisi mwana mudiki guys. Kana ndakuda kudya ndichadya, right? Look, Laura. Look here. I can promise you. Like I promised you. Ish. Ndaneta nemunyaradzwa already. I need to be alone. Murume wangu ari kumochari. Mai vake vakasungwa nezuro. I'm here now. Hama dzake hadzipo, alright. Okay, so those are now here. Saka chiro kwadondinyaradza ka hapana kwauri kusvika. Because hapana kwatiri kuenda. It's good as ndingofa hangu. I think I just have to go wherever he is. Dorica. Honestly, I'm grateful. Laura. Okay, so inzonzeka ndafonera nasekuru kumusha ndavaudza zvakaitika zvese. Okay, so nyaya iri kugadziriswa nekuti titore mukoma tiende navo kuvaviga kumusha. Ndavaudza zvese kuti mamunzwa nechekuita nezverufu rwaDave. Vati chini? Yeah, so vatanzi anouya kuchengetwa musha tonyana ichitofambira izvezvo. Thank you so much. Because ndanga kutya kutaura navo because ndanga kufunga kuti vanenge vakuti ndindewanza rufu rwake and you know kuti moms mafarira vanga vachiita zvinhu and I was all confused. I was handling that. Vazvinzwisa kuti handisini. Yeah, ndavataurira kuti mapurisa akauya vakaita investigation yavo vakaona kuti mama ndo ari chikuisa nezvezvakati. Mazuva anda ndichirwara ndisiri kuzoti chii. Dave akati Laura, zvauri kunzwa ndakunobvunza kufamasi ndipiwe something. Ndobva ndati kuti Dave maybe nekuti wakuda kumwana bhosi aiti pamwe une nhumbu and you know ndovaenda kufamasi ndobvatsvaka nepregnant tests. No, don't support me.
Once you get a pregnant test. Laura. Nobody can sort it in it. No. Laura. And then they're going to strong for us, for our baby. So what's your plan? And I don't have anyone. But I'm here for you. I'm here for you, Laura. This is why I'm here. I'm going to meet up and Dave, Tony. No, but I come from the same blood. Not Dave. No, but Bruno Gasiana. No, Takasiana Pachi. He's my brother, remember? He's my brother, and I'll look after that baby. Wherever you are, Dave, we're going to see if I'm going to go. But look, Laura. Muze Osha. Ugonochi. This is what I'm here. I'm here for you. I just want to die. I miss him so much. Ngapendo sarana tasemoni ndimaka ndimondibatsira ndimondiita sei pandikati banzungu kumboku ndimaka yamukamira nene nyangu makazonditiza saka munoti ndite sei tsitsi ndondite sei alright saka ndotizira kupi kana ndaita zvinhu zvangu ndotizira kupi. Oh, come on, Laura. Come on. You have beautiful memories in Adorica. Those are Adorica Nan. But I'm saying I'm here for you, Laura. Okay? That's my promise to you. And I will take care of that baby. That's the hardest thing. We can move on. But here's the thing. He's my brother. And I'm also his head as you are. Lutero as well. But life is we have to move on with life. Laura, I want you to understand this. Dev was my brother. I'm just as head as you are. But I'm here now. Life needs to move on. No. It's not that easy. No. Don't let that replay in your mind. Okay. Pambede wandakagara. Ndopisa. Pambede wandakagara undofungidzira Dev. Right? Kutasa zvese zviri kundofungidzira Dev. It was so in touch, she knows how my dreams are. You're like, tell me about it. I depends on. No, even the day, wow. Even the day you shared the news with you're pregnant. It was, wow. I felt what's happening? But it knows what she. Now trying to find out maybe I knew that for a reason. Like? No, I mean his place now. What do you mean his place? No, I mean I'm here for you now, Laura. What do you mean by that? Like? I mean, Laura, come on. We are adults here. We are adults. Okay, so she. Remember she say like you want to replace him. I've already replaced him. Yeah. Hey. Look, in a Dev and the Dev has knows out Laura is pregnant. Then the next thing tragic happened. I'm beginning to think that I knew for a reason I would see for me to take over. Like to be my husband? Yeah. Come on, Laura. You fucking for real? No, come on, Laura. Laura, come on. Kundozoti murume wangu ari mumochari. Ana sekuru wataura vachiuya mangwana kuti timuendese kumusha kunomuviga. Tato mukadzi nemurume. Is that what you're saying? Look, I'm not taking advantage of this situation. Look, Laura. No. Okay. We have to move forward. That's what I'm saying, okay? My point is we have to move forward with life. Dev is gone.
What's up? What's up with that look? What are you doing? What look? You're giving me this No, you're strange used to look. this look, Laura. I'm not used to it. Hey, what are you just saying? I'm here to comfort you, Laura. Hey! I know what you need. Mudoita say. No, mandicomforta zvatokwana. It's okay. But you need more than that. No, I'll be fine. Ndichaita right mangwana ndavika murume wangu, don't worry. I think zvamunofanira kunge muchiita, don't focus more on me. Okay, all right. Endai munonzwa mufambisa mapepa muchitorana nasekuru kuarrange kuti wofamba sei. You know why you're still hurting? You're talking too much. Please move. You know why you're not healing? Yamura isiriyo. I think kana Dave aripo mainga musingambouye papo comfort inyanyanya. I'm in this place now, Please, Lord. Andina Simba, please. I can give it to you more than that. What? Give me what? Yeah, Lord. Give me what? Sisi, chiko chaitika mamuchindidedza ndashawa kuti ndovhura sei dhona ndaakirwa dho chichaitika naBamington. Chichikuitika mararo wepasi nesisi. Sisi, mukaika mutaura neni pasi panotonhora. Yesu. Kufurunduriwe nesisi. Sisi. Ndaenda kuna Devi, ndaisirwa. Ndaenda kuna Devi ndarepwa na Tony.